Hello guys, mama vanezvavada kukudza. Hello guys, muri kuona apa tobva kunopinda amba taita nungo dzekubika actually nhasi ndaita nungo saka nezorungo mani ndo akabika saka nhasi ndinaifanira kubika but ndaita nungo mani tambotraita Uber Eats but pamba nenetwork problem saka tatozongotiregai tingotenga zvinodhura izvozvo muza area zvinezvidhura zvisingaiti but tatozongobuda hanzi tatozongobika tikaenda pakitchen yekuseri uko amanyonzwe but first tisataenda kukitchen mongoziva kuti jive rinodhura zvisingaiti. It was very expensive but tamanager tamanager jive mba muno 16 rand saka tamanager guys angachidhura zvisingaiti tambozama chema but mongoziva masomalia then here is our fault. Saka kunoku manje ndokune nyaya yese tora kunoku nyaya yese apa pachiponda apa ndichochiponda moyo chachere ava ndopadhura manja guys tabuda mari zvekuti imagine 15 rand 30 rand yese tatry kuchema tikati since tatenga ari 2 ane marashenotipawo discount varamba guys nediscount kana 20 rand at least varamba saka tangozodhura tatongozona noti rikatingotenga choice guys. After that tangozoti pamwe tonazodawo kadessert mongoziva kuti after zvemanheru tatangozotenga mazibhisiketi aya anga achidhura zvisingaite 101 so expensive guys. Cape Town yaoma saka zvaizvezvi tombofanira zvitedu tirimbinga tinodya zvikafu zvinodhura saka musazoti chichipapaya tinotodyawo zvinodhura but apo panapa varamba nediscount guys. Discount at least 20 rand but at least 15 20 rand ato discount zvaive nani but tabhadhara mari 10 rand 20 kalo 10 alright. Saka muzoona kuti tinodya zvinodhura kusasimba idi kusasimba but 30 rand tiri 2 plus 2 liter yedrink 16 rand yese plus tisingakanganwe discipline negrandpa nekuti because togoita stress ka because mari hatisisini ndo yanga ikawanisa zingaite mari iyoyo apa tachitonganisa mari yekutenga mota ipapo yatoshota musasotarisire chipenyu chinobva kwatiri musatarise chipenyu chinobva kwaari inangu chikuya chipenyu what will be this musatarise chipenyu chinobva kwaari nitarisira yangu what will be this tiritese one kwete pachipenyu apa musatarisire chakafa kubva kwatiri tinausimba kubika